Hello guys, how are you? Tadzoka zvakare. Mune chirongwa chenyu chimwe chete ichocho chatukuramba tichivandudza tichienderana chomberi. Chinangwa chiri chekudzidzisana neavo vachangotanga kupinda mumusic industry. Vagara varimo vaine zvingadai zvakavajamba zvavangadai vasiri kuziya nekuti chatukuzama kuita kubvisa confusion pakati pemusic industry yedu yemuZimbabwe kubudikidza nekudzidzisa maghetto youth vane shungu dzekuti dai vachinge vaimbawo vanzwi kwavo vaitawo kana mukurumbira sevamwe. Vana vevamwe chinhu chinofadza kwazvo kuti unge uchinoitawo mukurumbira. At the same time zvinozonyanya kufadzisa kuti unge uchinoitawo mari nechipo ichi, kwete kungoita mukurumbira usina mari kana kuzopedzisira wakuvenga kana kutuka industry music. So kune vasati vasubscribe, please tokukumbirisa kuti musubscribe kuYouTube channel yedu Sekuru Gudo Picture, kana kunolaika nekufollowa Facebook page yedu inonzi Sekuru Gudo Picture TV zvakare. So tiri pano pachikoro chemangoma eka. Ino e-class inopindwa mahara as long as we need data rako, as long as we need access to YouTube and Facebook. Ma lesson unomawana mahara jekerere ibakosi. Ndezve munhu wese hazvina kusarudza ganda kana kuti uri wegeto ripi kana kuti unobva kupi. As long as uri munhu anoda kudzidza anoda kuavoida kuita malosses enguva nemari, zvinove zvinhu zvakakosha in life. Pano ndo pane mushonga, ndo pane vaccine racho remangoma kuti upinde muindustry uri prepared. So today I will be talking about a producer, kuti chii chinombonzi producer, ndiani anonzi producer, basa rake nderei muindustry yemusic kana kuti mufield yemusic. Okay, producer ndiye mubiki wemusic, ndiye anogadzira mabeats. Basa rake kutamba nesoftware nekubatanidza zviridzwa nemashoko ako kuti zvinge zvichinourungana, zvinge zviri zvinhu zvinonoterereka kana zvichinge zvabuda kunze. Kuproducer anenge aine inonzi studio. Mustudio mune mine microphone, audio interfaces, mainstruments. Sometimes it depends kuti anoshandisa malive here kana kuti digital. So anoshanda neanonzi madoors, anove masoftware. Ndo munonopinda mavocals ako kana kuti mashoko ako kana mazwi ako, achinotamba nawo achimakwangura kwangura achisaspice mhiripiri neshugar kusvika zvaakutapira kana kuvavira according to test yamunenge muchida kuti muite. So producer anogara ari room yake kunove kustudio. Ndo imba inonoimbirwa. Imba iyi inofanira kunge ine equipment yese inodikanwa kuti the process of music yacho inge ichinobudirira. Saka producer basa rake sekutaura kwandaita nderekubika kutora mashoko ako acharekoda through microphone achinopinda mukombiuta aenda through my audio interface and all that stuff. Onoma mixer oma processor oma master. Producer anogona kuita one part tracking kunove kurekoda mavocals. Anogona kupasira mumwe anogona kunoita inonzi mixing stage, upasira zvemumwe anogona kunoita inonzi mastering stage. Kumusic kune 3 stages. Kune stage inonzi tracking, ndo panenge paunongochiimba uri pamic as an artist. Producer anenge achitekenya mushini wako achicapture mavocals ako anda achitora mazwi ako. Woenda pane inonzi mixing, anenge akubalansa mavolumes nezvinhu zvakasiyana siyana kuti zvinge zvichine kuwirirana kuti zvisazonyaudze kana kukuvadza nzeve. Pozoenda inonzi mastering, ndo overall kana kuti akupeta chirongwa chesomo yako, akuibhalanzisa nekuikwenenzvera nekuipenda nekuidizaina nekuisa tumaruva netu ice netu cream netwese twese twakasiyana kuti ichinobuda kunze uku ichirira zvakanaka, ine volume yakanaka, ine energy and all that stuff depending ne test zvakare yamuri kuenda nayo. Producer vazhinji magedhiti emazuva ano tirikunzwa vachiti haasi kutenderedza mangoma angu, ipapo ndoda kuti ndibva ndapajekesa kuti producer harisi basa rake rekutenderedza mangoma. Izvo zvinoitwa nevamwe vandichataura muchikamu chakuteera. Ndinotenda, ndinovimba kuti manzwisisa kuti producer basa rake nderei. Nderekucapture mavocals ako, okugadzirira biti rinoenderana nemashoko ako, ozvimixa ozozvimaster. Producer haite basa rekutenderedza mangoma, aiwa chake kukugadzirisa uri mustudio kusvika mabuda nechinhu chinoteerereka nechinhu chakanaka. Ndinotenda zvikuru. Kwanhasi tadzidza lesson yedu yekuti chii chinombonzi producer, producer ndiani. Tosangana zvakare mune imwe episode inoteera apo tichange tichikurukura kuti music kana ichinge yapera kuproduswa yabuda mustudio inoendepi, zvinombofamba sei. Ndatenda.